Tetia AGM, it's Ansoman again. Agas Master, Mr. RMF, Royal Mafia Family. So me give thanks, in the no tender. So me give thanks, in the no tender. So me give thanks and praises to Mama and Papa, you know. Hey, ndinoda kutenda amai ababa vangu imi makandichengeta ndinokutenda imama ababa vangu imi makandirera ndinoda kutenda amai ababa vangu imi makandichengeta ndinokutenda imama ababa vangu imi makandirera chekutanga ndinotenda kwamuri mai makandibereka muchindibikira mukati mwanangu aungafe nenzara imi baba ndimi maishanda mukati mwana wangu aungafe nenzara ndinokumbira ini kunasa matenga dai vakuwedzerai mamwe makore panyika ekurarama ndinoda kutenda amai ababa vangu imi makandichengeta ndinokutenda imama ababa vangu imi makandirera ndinoda kutenda amai ababa vangu imi makandichengeta ndinokutenda imama ababa vangu imi makandirera nyangwe pasvairema nyangwe pasvairwadza maishinga kuti inini ndirare ndatya maisada kundiona kuti ndichitadza maingoti mwana wangu ita zvinofadza imi baba timi futi maishanda hamuna kumbobvira futi imi masarenda makaramba dhadhi wangu komakangoshinga mukati ndoda kuchikoro mwana agoenda ndinoda kutenda amai ababa vangu imi makandichengeta ndinokutenda imama ababa vangu imi makandirera ndinoda kutenda amai ababa vangu imi makandichengeta ndinokutenda imama ababa vangu imi makandirera chekutanga ndinotenda kwamuri mai makandibereka muchindibikira mukati mwanangu aungafe nenzara imi baba ndimi maishanda mukati mwana wangu aungafe nenzara ndinokumbira ini kunasa matenga dai vakuwedzerai mamwe makore panyika ekurarama ndinoda kutenda amai ababa vangu imi makandichengeta ndinokutenda imama ababa vangu imi makandirera ndinoda kutenda amai ababa vangu imi makandichengeta ndinokutenda imama ababa vangu imi makandirera. Yeah man, it's Ansoman, Agas Master, Mr. RMF Outer, Royal Mafia Family now. We give enough respect to Mama and Papa for do great things in my life, you know. Hey. Yes sir. You pick up GRS.